Dai baba. Mkazi huyo ana baba. Nodanga batwa. Kwa batwa samiri. Usipoka uje wakakore. Ndakali ndongorumwe. Saka chikawo. Yozigwarika kandatanga papo ndinavule vanhu. Bata ngandorumwe. Ndauro chikawo kutunguru kanganisi. Yuri mushonga payo. Achazopuwa nomwe munhu. Mushonga kacho nokukanganisa. Adina ita kati ndakapuwana. Pamusoro mama. Iva baba ndingati kubva muna October. Tinongovata mumbasa bvinasisi. Sadza ndichomubikira, mvura yekugeza ndichimufunga. So ini ndibva ndanyatsokuona kuti iku kusitswa pamwidzo nemunhu kuti ijera ndikupikisiwa kuti inini ndonziita zvawafunga pamusoro pokuti kubva muna October. Apo pamusoro paOctober pane dzimwe 2 months kuti anga asikwe ipapo. Saka ini ndibva ndanyatsokuona kuti right iyi nyaya iyi vana bhudhi vake ndibva ndavaudza kuvaudza ndaitovaudza kuti nyaya iyi yakadai asi vaikwanisa kukona kumugadzirisa. Saka ini ndibva ndanyatsoona aitotaura kuti iwe kana wabayiwa uchabuda wega pano uyezve unofanira kugara uri muranda pano pamusha. Ende gupuro aigara kangoitaura kuti iwe kana uita gupuro aitoita kutondibvunza kuti iwe unoda here gupuro ndikuti gupuro. Bangu ndikavaudza ndikati aiwa ine gupuro hamungandibvunze gupuro nokuti chikonzo chekuti inini handina kukunyenga iwe ndowakanyenga. Saka ini handingandibvunzi kuti unoda here gupuro. Gupuro aribvunzi munhu andapa munhu gupuro amupa munhu gupuro akadini akanyarara. Saka ini pandakanyatsoona kuti right inyaya ika kukaramba ndakagara pano ada kusisa pamwidzo munhu. Ndopandakasimuka ndibva ndaenda kumunharaunda ndinoudza vabereki vangu. Vabereki vangu ndobva vanditi kuti aiwa kana nyaya yakadai songaimire nenzira idzi kudai so ndosaka ndauya kuno kuna Mambo Chireya. Alright, mukutaura kwako kuratidza kuti murume uyu anokutendera. Kuratidza kuti murume uyu hapana chisoro asi problem ndebo. Ndizvo. Ndebonda asi kutaura kwake kuno kutozonyanyisa pakuti munhu kana achikuudza kuti iwe pamunofanira kugara semuranda handiti kana iwe uchida gupuro ndinokupa uyezve kana kuri kusheya zvinhu hazvokuenda kudare kupedza nguva nyangwe tiri tega toshiyana tongodana asi tongodana hanzani sabhuku ndowatongodana. Saka kuchengeta kwakada ndiko kuti munhu angagara here achitaura kuti hanzi iwe unofanira kugara uri muranda pano pamusha. Kutaura kuti imweni nyaya hombe chaichai kutaurwa pandebonde. Izvi zvimwe zvinenge zvongotaurwa kure kwakutaura kwakungoti zvongoti akufikise chete but chaichai nyaya hombe ndeyekuti uyu anongorara. Saka munongorara sabhukinasisi kwenyaya hombe. Saka tikaiti kuti vapupuraira baba ava munozvasanura vanoti ina baba ava dambudziko guru chete nderenyaya yepabonde. Ndikatongobva dai vanondikanda ruoko ndikadai ndasiyana na plans vanotaura zvakawanda kuti fanire pano. Saka amene kuti muri kudiweni. I'm sorry. Awani ndikutaura asi nyaya hombe toti hongu pabonde. Mukadzi uyu ndakamubata aine mushonga andisira muchikafu chekutanga. Akati nangofundirwa nevamwe mumasimbi kanzi mushonga wokuti uzikamuse murume. Ndamuti sezvo kana ndiri mufuyo handichazviita. Tikawirirana ndikamboudza mabhurongo atakara kati tichapera akasiyana nazvo. Right. Kechi2 ndobva ndamubata futi handiti ndobva ndazoona kuti zvinhu zvanyanya izvi ndobva ndamuindisa kwabereki kuti anotaura nyaya yake yega. Ndobva ndadaniwa kwabereki ikoko ndobva ndaenda asi zvinhu zvakazonondikwadza ikoko zvokuti baba vake vakubereki vakati mushonga unoshambisa here hauzivi kuti mushonga chibhakira zvevakadzi. Vamwe muchivachungudza muchivarova vafunga kuti vanodzoda nechii zvino zvakandikwadza. Atiti vacho vakataurawo seizvozvo iye akanditi hausati wanda kushandisa. Akati mukutaudzana imomo akati unguzoitaura nezvemushonga uchiti mushonga ndokuuraya here. Ida kuuraya iwo ungandinetse here haundinesiwe.
munhu bikira kakasawani takaizoka ndikwanza kupedzisira kusvika ndinoona kuti no haini munhu uyu ende watoita kuti hakuna kwaanoenda anofika pasi ndobva ndingomutarisawo panisi pakatangogara sizvaanongotarisa izvozvi vana kunyara akuremera. Alright, amai. Unowazotanga vanhu. Pamusoro isaka uchamuda here mukadzi sezvo akamutarimba aida kuremera ndakuti uchifanya chikafu chake panhasiya kuendesa nekuti ndakabva pane nyunga kwese kuzouya kuno handiti ndakarwara ndichida kuuya kuno kubva pane nyunga akadarika 1 week muchipatara haana kusvika saka kungotaura wake asi inini apawo ameno hatisi kuzviladzi mupfungwa dzake mukadzi kuuya kumuripotera kwaita kana kuti ari kuramba taida kuti pamashoko amataura mai vari kubvumirana napo yekuti hai kunzere mumba ndikuona une mushonga wamakabatwa nawo unokwana kuti aruviri tikazoenda kuvabereki venyu vabereki venyu vakati mushonga chibhakera izvozvo hazvina kundibata muti ndizvo zvekuti kana mukatozama kuti mundibate kudai so nderapura ndiri kungoona zvingafambi kwandiri haidzi nyama dzavo kutaura nyaya kutaura kuti ugadzire mume asi hamuna kubatwa here nemushonga Alright, kana tinoda kubatwa nemushonga imini because hati imini mataura zvei mukati uya dambudziko riri pabonde handikadai iye ataurawo zvake kuti aiwa ini kuti ndisaibata maya zvakanaka mabhanyadzi pabonde ndicho kuti ndakasangwa nezvakaitika mumashure zvekuti vakandisira mushonga first time, second time vakandisira futi mushonga mukaenda kuvabereki venyu vabenyu vakapindira mishoko rokuti mushonga zvibhakera zvakazi hamuna munhu aona kuvabereki venyu nemurume nenyaya yaitika mumba menyu hamuna kumboenda. Saka manje apa murume wenyu ari kurambirana nazvo saka manje imi michinangwa cheni manje pamauya kudare mada kuti dare riri kubatsira iri diki iye ngataure chokwadi chake pamusoro mumanga ritemu yake riri kuti hapasina kugarisana kwakanaka ndichari murume ari kutsigira achiti kana kugarisana kunotonetsa ndingatofe saka inyaya yatongochida pachina but anomatari haasi ekuti dzimba idzi dzipfutsike. Basa renyu ratakaisirwa nehurumende naMwari ndere kuvaka dzimba idzi. Ngatipinde mumashoko atezva kana richokwadi ekuti vakataura uyu wanga uri mushonga here wokukuuraya kana kuti wanga uri mushonga wokuti ufumi akati ndomufumi akati nai babani ndinonzwa basi Jesina nai baba Jesina kana dai murume wangu waifungawo zvavo kuti ndinokuuraya ndinokubikira every day ndakazekukuuraya ndinokuuraya. Saka izvi kungoitawo kunyengerana kumatsime kwatenge tichiti murume akuti apo pane mashoko here aungatarisire kusvika waneta mumba. Munhu wakadaro kana usina problem yokugara straight usvitsve iwewe kuti uone kuti zveshupa sei wogadzirisa heavy mumba kana usina dambudziko except kana uinaro nekuti apa hapana chimwe chinhu chauri kuona kuti ndinoda kuuraya. Hapana futi zvawataura kuti amai ava ndakavabata vachihura. Hapana futi zvawataura kuti amai ava havandibikiri.
hapana, asi wataura nyaya yemushonga. Papedzira mushonga wacho tiri kuona usingari wokuraya kochawanda kuparadza imba yako chii ende hauna kuudya ende hauna kudya. That's why usingamuti dai wakaudya ungadai usingadetsekani nani. Ukamupa iye akaramba kudya ukatouti ngatiuisewo mangwana bana bhutozwa varatidzi ndani yakunovata akanourasa mutwere nokuti angabatwa ukanobatwa samiriri wakaudya wakagwara here. Ndagara ndongorumurwe anotyavo ndozigwa ndikandatanga ipapo ndinavole vanhu vasinagandirwe ndautotyika kuti unogorodikanganisa nekuti mushonga chaiwo achazopuwa nomumwe munhu mushonga wakati anogorodikanganisa handina chii ndakapuwana kutsanangurire dai amena mai chikwadi chavangana kutataura ndichodini pamusoro imwe nyaya iripo ndeyekuti baba ava mwana vakakumbira mwana kumurume handiti muna August ndobva mukwasha atenda zvikanzi ndoda kuti tinoisa dombo kuguva rambuya vako ndobva mwana uya aenda mwana uya ari ikoko ndobva andifonera vadzoka vamuharare akanditi mama baba vari kuti inanosiya mwana kuna mai vako inde kubasa. Ini vandamupinda ndikati ini handikwanisi kutora mwana wevanhu pasina kuuya nevabereki vechii vemwana ndozvandakaita kumwana uya mwana uya ndobva auya nemwana uya ndobva ndaramba auya nemwana uya kudaro ndobva mwana uya nokuona kuti ini murume wangu hatina kana patakapesana nemurume wangu ndobva anoudza banguru kuti ini baba ndafunga kudzokera kumba kwangu ndobva banguru vati aiwa iwe dzokera kana wafunga kudzokera kumba kwako banguru ndobva yakwandira kanditi mainini ima hamuna kuuya nemusha hamuna kuuya nemwana so mwana ushu achada kudzokera kumba kwake since asina kuzokokora nemurume wake saka ini ndamusunungura sababa imi ndikuna bamina hamuna chamunotaura ndini ndinovaudza zveshuwa ndobva ndanyarara mwana ndobva afona nemurume wake ndobva murume wake yakuzomutora ava vari kuhararadza ndobva padaro paya ndobva baba vandifonera vakati ndokuri kutaura najesina ndobva ndati jesina ndaiva ndikutoileti ipapo ndaitona chimwe chisimwana changu chedastibon ndobva vazofona mangwana futi vakati ndokumbira kutaura najesina ndikati handipa ndaonetsaona kuti inapa kuti ndichavanza kuti jesina hapo azvichaiti ndoti jesina hapo zvikanzi ari kupi ndobva ndati akaenda kumba kwake baba vakapenga zvoputikana dai nandiri padhuze navo hamene chichaitika ipapo ndobva vati inini right inichaindopedza nyaya yangu ndobva vapura kuda vanguita tumazuva ndobva vauya vasvika paya ndobva vabvunza vakati ko mwana wangu ari kupinwa ndati akaenda kumba kwake zvikanzi akaenda sei ndikati banguru ndo akainoudza baba banguru vakamuti aiwa iwe enda kumba kwako ndobva aenda saka iye adaro pakanetsa kubva ipapo adaro musi uno manje musi wa 2 April ndobva aenda futi ikoko kuti ndonotura zvefuti mwana uya ari kuti handina kuramba ndakati baba ini regai ndotenga mapiritsi andakanyorerwa kwadhokta kuti nditenge because anga achiita problem yekubhidha asi anga asingaiti ake zuva nezuva saka ndanotenga mapiritsi kana murume anotenga mapiritsi iwawo ndouya nawo ndinomangura ndikupi kuti kumba ikoko zveshuwa mwana uya ndobva auya nemurume ivo vakaenda ikoko vakati hanzi jesina aramba kuti ndimutore apa murikuda kuzama kuti kudii ipa ndoda kuzama ndopane imwe nyaya tikukona namumba saka zvimwewo vangada kuramba kuti vagoti zvakati asi ndo imwe nyaya iri kunetsa mumba panyaya dzevanhu nyange mwana akakanganisa chaanenge akanganisa so zvinonzi iwe mai asi pane mushonga murume ari kutenda akaudzwa mushonga ndiwo muri kubvunzwa kuti mushonga uyu unoshande chii mushonga uyu hamti wakatondigwarisa mushonga iwoyo pamusoro mama mushonga yautaina ndisi aiwa zvinoita Mudare manje ndizvokuti imimi kana muri mai vanoziva zvavari kuita because apa chimusama kuti pane dare kuvakaimba yenyu imimi munofanira kupupura zvinhu zvinoita kuti dare rimubatsire because uyu haangangofomeri zvekuti mushonga izvinhu zvakatoitika zvikasvika nekuvabereki vani nekuvabereki venyu baba venyu chaivo vakatoti aiwa mushonga zvipaka zvakadzi zvavanogwa nazvo anoda kundwa nemunhu anotsvaka uminzi mushonga kuti murume auye padhuze saka zvemushonga kubva kunyaya kuziva because zvini mushonga wanyu futi waongorwa kuti taraudzo dzavo wanga uri mupfuwira anoona saka mukati mushonga hapana zvakazoti makutotaridza kuti inemo futi wominga muti time paneri ava mai ava nyaya yavanira mumwe nyaya yebonde yekushoka mumba kwavo mubvunzo wangu uri kuna baba baba zvamakaona nyaya yamai ava yamuri kutaura yemupfuura nechii
Saka maamutida kusvika kupi musina kuisa nyaya yenu kana kumataredzi mosva kuti mugadzirisire. Kufunga tanzwa mambo vati dare rino asire kuputsa dzimba ndekugadzirisa dzimba kuti dzirambe dziripo dzakamira. Saka vakupai chitambo ichocho hamuna kupindura. Imi nyaya yenu yokuti mukadzi hamuchamudi hamusi kumudira mushonga here because vakadzi vazhinji vamunoona ivo mukaita 3 days kumba kwavo musina rapinda bonde vanotsvaka kune mumwe Mudare anodziva mushonga yemusana wokuisire muusari kuti muke kubonde. Havarege kubata mushonga asi hamuuraye. Musori mambo nemakorokota konhaishamwari ko iwe mudzimai une mhuri naye dzakadii kuwana? Nine vana 5, 1 akadarika pasara 4. Iwo hauzivi kuti kana ukanga waputsa musha so unoenda rosi here pamusha wako kuramba haisi nyore, asi kuvaka kukurudzira ukanga madzimambo vasikutaurirai kuti gadzirisai imba yenu kuti mugare zvakanaka. Isu makare edu haana kuitirwa kuti tiputse musha yedu, vari kutokununurai izvozvo. Saka unotofanira kugadzirisa rudo rwuri kutsvagwa nemudzimai wako, mumiramira mbichana musitsvagirana mushonga yemusana kuitira kuti muvake musha wenu. Ndo zvandinoona kuti ndizvo zvinodetsera paupenyu. Mashoko aurikurai Mudare rimwe asi wokutanga ati kuiwewe wainyarara mashoko makuru akadai, wainyararisa uchiziva kuti zvinhu zvakaipa zvaitwa nemukadzi wonyarara. Kana kuna wana bvudzi tinotaura kuti takambodaniwa mukoma, hauna madzikoma, hauna sabhu, pane here pawakaenda kundotaura kuna sabhu? Indatora sekuti zvinyadzisa kumura hapo ucharwa zvakare sei kuti ndifambe ndichiti inini zvakadai. Saka inini ndaura kupindirawo mashoko avatara kuti zvinozvirisa losi indau muchira upenyu losi hai inowanikwa muwari. Murume ari kuti losi haina basa, chandakafutyira upenyu nokuti powatangana kubata mishonga yekuti chichi mushonga unobata, but chandinotyira mani ndechekuti unozoenda pamwe pane unouraya wobva wandiuraya. Saka upenyu hwakakosha. Ndinotokutyira wanguona kuti iye munhu anototi kana achitorara anotorara akaisa tsvimbo kumusoro kwatoisa musoro plus akatosvika pakutoudza kuti yake kuti ndomuuraya kana ndamuuraya ndozviuraya inini. Tigoona kuti vekwake vanova vachitonga ani, vekwake vachimuviga paini vachindiviga vangu. Saka inda kutotiwa kugara saka muri naye zvavatotaura ndizvozvo kutoti ivo vanoti tototyirawo kuti ndotyirawo upenyu hwangu. Pese tototyira, iye anotyira hwake, inotyira hwangu. Mune vana vakati chero zvavaronga murume vakatanga kupiwa kumatare. Matare vakauya vachiti murume haasi kufa bonde. Saka iwe ungadavidza kuti inini chiri kusakisa kubonde nhengo yangu ishamira inyaya yezvaari kuita uyo achiripa mishonga. Saka tikati koiwe wakuti kudii pamusoro pemukadzi, ukati ndakutyira upenyu. Saka chiramba kuti mukadzi ndo iwe wanga usingachamudwa mukadzi maiti wangotanirwa nemukadzi. Saka chingotoramba ndiwe saka chiramba murume angiwazva wakutyira penyu. Saka ndo zvinonekwa kuzvokuti mukadzi ndobisa kuku, mukadzi ndanotsira kumozi ndaamama mukadzi ndimamanga ndobisa kuku nokuti murume achakudi amai
Ngai kutoka mwana mangana. Ndita mchari murume. Ndaiti togadziswa saka ndakanyaso ona kuti togadziswa kwacho na. Amuti unogadziswa kwenu amureka kwenu ndinobara. Ndataura kwenu mode nezvakapasa. Kwenu kwapasa zvinhu. Unoona anasungisa mike waita sugarisana zvakanaka handichadi. Ati munhu wakulemeni. Amusugarisana zvakanaka handichadi. Mahamai vandudza. Saka ini ndimwe raiti kuti kuita zvinogwa zvitopa kuti maramba murume nokuti amusugarisana zvakanaka zvakaipa zvacho zvamusu zvatarangura panapa zvimishonga izvabonde zvasangana mari uyo murume futi asadawo futi poindi burai muto zviri mai poindi yashwama musingaitwa mauya musikomulena kuti nemurume asi kugarisana zvino kugarisana kwamusingaiti kumba dare rabva ramubvunza akabva arambira rimwe zveshuwa kuti hai uno mukadzi uyu handidi ndonei mabatwa nezikonzero zvokuti mune zvakawanda zvamuri kuita zvikuru maramigwa akaye mishonga uyu wamuri kundichisa munoguma mandichisa waka unedarika inouraya saka manje apa zvavapachena kuti motongoti aiwa imwe mukati wofuti ndiri kumuchira uyu nerara akasatumba kumusoro imwe wofuti muri kumuchira saka nhau yedu yanga iri pakati nepakati iri 50-50 saka pari zvino dare riri kuona kuti imimi makamanga moramba murume ndozviripo ndimafanirwa kuva kupro kuisa mari mutaura zvinhu zvishanu zvamurambira ndakurambira chokuti 1 2 3 4 5 ndamurambira kuti mutaurira iye kodhora rekupi ndenda kurambira nyararayo ndamurambira kuti 1 anonyanya kutaurisa 2 haarongi neni mumba anoronga nevanhu kunze 3 anongoita zvaanenge afunga pamba kuti ataure kuti ndafunga zvakati uye zvekuputsa chako kumusha anoputsa musha wemwana chaiko chaiko mwana akazvivakira musha wakaniputsa musha wemwana plus nyangwe kuti izvezvi nditi nyangwe muri mumuti kana kuti zvipfuwo pamusha nditendega kuti ndite zvangu zvipfuwo zvakananga neni hati nepabonde ndekupedzisira murume ndokurambwa kwawaitwawo mudare rino rachireya nhasi warambikwa zvinhu zvishanu zvataura mukadzi une here chekutaura pamusoro penzimai wavo une herewo zvamakashanda mose sababa naamai saka amai iko zvino chiri chikonzero chekuratidza kuzvisunungura munotisa zambia renyu muda nepatorira zvichiratidza kuti mazvibvisa kumurume vabereki pane vaberekeri vemukadzi simukai baba baba nhasi mukwasha wenyu aramba mudzimai uyu mwana wenyu aramba mukwasha wenyu nhasi wazvisunungura dare rino zviratidza kuti abva kumurume haasisiri mukadzi wenyu kana tine murume chinoonekwa mushure mekunge mamusuwa matare ndoiwa inendateni amai chibuda nepapa muzonyorerana zvinhu zvenyu zvamakashanda kuti darewo riri kubatsirai tinotenda kudai nepapa mukadzi uyo wana baba